Sai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Munoziva kuti inini nana mhofuka kumba kuna Chihera. Naizvozvo kana ndaona vana mhofu aiwa ndinoremekedza zvikurusa. Ndofunga munoziva tichikupai another level of mhofu. Nhasi uno tadzoka zvakare. Rangu zita Andrew Neshamba. Magadi muri yeZimbabwe tinonzi vimhofu nedziva rembira. Chikwata ndicho chichi. Matezi anorohwa pano munoziziva, dzinorirambira, dzinochekwa baba. Vanoda kuti torawo kana kuda kukutwawo mabasa enyu aminawo, kungave kurova makuva, kungave mapira, angave madandaro, madhina kana michato kana zvii, munotibata vimhofu nedziva rembira 0773 185 031 0773 185 031. Vimhofu mutupo wakatsanangurwa nemota kuti shava mhofu. Dare rako rinoda mucherechedzo nomoreza mhofu inobva kuchamhembe kumahera iri mhofu yemukono moreza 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 mhofu inobva kuchamhembe. Baba, musati maenda. Ndiri kuona muri kungorova mhofu. Hapana here zvamakamboitira vaira shumba? Shumba ya mandiriri unoiona nekuomba. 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 Kanyaira unoiona nekuomba. Shumba ya mandiriri unoiona nekuomba. Shumba ya mandiriri unoiona nekuomba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.